Ndakambokupa example yekuti ndakamboba kubasa ndikanoshandirwa. Kwete nen'anga iyo. Watoba iye Mwari achiti usaba. Ndakaba ndikaenda kumuprofita ndikapiwa kundiso. Satani ane dzimwe chechi dzaanoziva kuti ukadai unonopinda iyi zvinofamba. Ndapfugama payo zvikanzi baba ndiri kuona dare remapurisa makaba dhiziri. Ndikati hongu mambo zvikanzi ndikatofunga kuti pamwe ndichanzi kumbira regerero zvikanzi aya kwamauya kuno maziva kunouyiwa saka yatakatoita itori bhoo futi ndopandakaziva kuti mweya wakatituma kuba ndoumwe wacho watasangana nawo nokuti takaudzwa kunovigwa manje zvikanzi iri dombo iri mukarisa muhomwe hamuchadzingwa kubasa ndivada kukudzingai ndikati hamudzingwe ndiri kuona musi wechudze mapurisa achikutsvagai monoviga unonyatsoona kuti mweya wakandituma kuba ndo mweya uri kundituma kuviga but uyu manje waakushandira kuchechi uyu wakashanda neni kukambani but wakabuda pachena kuti kushandirana kubatsirana zina mwari mukati kujegana.